When we lose our fear, they lose their power. Nzanamina mashoko atukuna kuti the very people who are planning my protest on the 31st of March, Panamajara Jaws, they are being vocal on my social media handles out, especially on X. Panapa, Majara Jaros show my pictures and my t-shirts. Akadesigniwa aiwakuraza kuti these guys they are now geared for the protest. Don't was subscribe or like on the bell like tiona this t-shirt yamuri kuona iyi yakanzi when we lose our fear they lose their power. Panapa zvinozorodza kuti these guys now they are standing firm aiwa to show kana kuratidzira so 31 March even though vachirisiva mathreats ekunzi aiwa kune military intelligence kana right deployment yaitika munyika yeZimbabwe. Anoendera mberi achiti since the emergency of this nonsensical second republic, alternative movements have been controlled by fear. When the fearless emerge from within the second republic, the opposition is also controlled psychologically by being made to believe that they are going to be used. Ndomasvikarudanyoka pana vana majaros achiti aiwa panapa isusu tikangobvisa fear chete tikangoluza fear chete, those guys who are in power they will lose their power just because vanenge vaona kuti aiwa vanhu avo vanenge vari serious netheir agenda nezvavari kuda kuita. Panapa we are trying tikuona kuti majaraja ari kuzama aiwa kuda kubvisa fear kumova citizens, those who are fearing to go into the streets aiwa and join maprotesters. Panguva ino inozikanwa kunzi aiwa zviri kuonekwa panguva ino kunzi zvakamboitika kare muchiona deployment yemapurisa pose pose tiyatozoona deployment aiwa yemasoja aiwa mumacbds aiwa across the whole country. Panapa zvezvinokuzikanwa nenyika izo kuti mukangoona vakomana ivo vari kupinda mumastreets vanotoziva kuti hazviperi mushe hakuna chakanaka chinobuda, kunogona kutomanyiwa chete. Panapa tiri kuona majarajas akuzama kudobvisa vanhu fear achiti aiwa imi mukakuramba muri kuri mudzimba makavata don't expect anything, zvichangoramba zvakadaro. Tunze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi muna comment section medu. Tudze mafunguro enyu, usana subscribe or like, turn on the bell icon.